Kuna wakadzi vanhu kavanonyima bonde. Unoti ndinawo. Vanonyima varume wabonde. Ndotora varume vachivauka. Hativari kunyima varume wabonde. Ndotora. Unotora umisi. Pane varume ngono zvinoitika muchure. Pane varume vanotoya chimhanya. Kuti nei baba imi inga nemi ndokuzivei nei muri kumhanyei. Mukadzi wanga ari kumwedzi. Ndipei mari saka ndorambirei mukadzi ari kumwedzi. Makadi muri Zimbabwe kufara kusangana nemi pano pachibanda media. Zita rangu ndichitwa Sokostina kana kuti Pelagia wekwamupurwa. Ndichikuchingamidzai muri Zimbabwe muchirongwa chedu Bishu Reality. Chirongwa chinonakidza, chirongwa chinosekesa, chirongwa chekuti vakagara so unonzwa kuti pano pari kunakidza. Saka ndo chirongwa chandaya nacho pano nhasi. Asi ndisati ndapinda muchirongwa muri Zimbabwe muchirongwa chedu ichocho regei nditaura zvinhu zvishoma shoma zvandoda kuti imineni tinzwisisa ndisati taenda mberi. Muchirongwa ichi chekutanga hachizi chirongwa chekuona nevana. Hatikurudzira kuti muone chirongwa nevana vari pasi pemakore 18 years. Ndizvoka. Zvakare hachizi chirongwa chekuti nyangwe chikanakidza sei mochitorana semhuri atezvara naamwene ani nani baba munini nababa mukuru moti yaitona chirongwa aiwa chirongwa chekuti wakangogara wega zvako wakaisawo ma-earphones ako vanhu vanenge vachikuti nei uri kuonei chikuti hapana zvandiri kuona zvangu pano kana azinga azokukumbira link ovhawamupa link ovhaona chirongwa chedu. Zvakare ndoda futi kukuzivisai nekuti vamwe vanozoti mucomment section vanhu ava madi kumavhara face madi kuvavhara face zvakasiyana siyana. Vanhu ava tinenge tawirirana navo ivo vatopawo mvumo yavo yekuti varoda kuuya pachirongwa ichochi Bishu Reality. Saka ndati ndingotaura zvinhu izvozvo tisati tapinda muchirongwa chedu muri Zimbabwe. Saka ini ndinonzi Sokostina. Ndizvoka. Nhasi ndine musikana wandakagara naye pano. Nditi kwavo kubasa uku they are forever young. Hakuna kuti ndakura ndachembere. Saka ndoda kuti timbosangana newe udze muri Zimbabwe zita rako kuti unonzani. Inini ndinonzi Tendai Musarurwa. Tendai Musarurwa ndobva kwaGutu. Unobva kwaGutu. Ndoira Gumbo. Amagumbo. Tendai. Tendai ndimana Tindo ndizvo? Ndisona ndizvozvo. Tida kutaura chirongwa chedu Bishu Reality. Bishu anozati tairo renoratidza kuti chirongwa chanhasi tida kuti chinakidze. Ndizvoka. Tida kutanga kuziva kuti iwewe unoita basa rei? Inini ndoita basa rekutsvaka mari. Ndiri munhu uya anoshanda nevarume. Ndichitsvaga mari nevarume. Inini ndiri kwangu ndinoshanda futi nevarume asi kwako ndirihure izvozvo ndozvanandichida. Alright. Ndimi vanonzi ma-sex worker nechirungu. Munotengesa taivenda, munotengesa muviri. Ndizvozvo. Ndiri kuona kuti hautombotyana kudedera nebasa rako. Handidederi nekuti basa rangu. Unorida. Saka Tindo tida kupinda muchirongwa chanhasi. Basa iri harizi basa rakajairika ndizvo. Basa rekuti haungakwanisa kungoritaura pajekerese zvauri kuita izvi. Unenge watoonawo Sokostina wakada kuvaudza. Kumboziva kuti basa iri wakaritanga rini? Ndakatanga 2010. Zvanga zvandiremera. Murume akanga afa. Ndakati aidhoni nekombi. Saka inini ndakatoona kuti ndichengete mhuri it's better ndiendewo pari kuenda patouchline. Kwenda patouchline? Yeah. Usati wazopinda mutouchline une zvimwe zvawakambozama here? Handina mbozama zvimwe zvinhu. Ndakatoona kuti zvinhu zvitori easy. Zvongotengesa mwiri wangu. Tengesa mwiri wako? Iwo kuti uende patouchline apa unewo une here akakuti ndikana kuti waitochiziva kuti chiriko chibasa ichi? Chibasa ichi chaivako ndaitombochishora asi ini ndakazoona chinobhadhara. Alright. Nekuti paita vamwe ndaitombozvishorawo zvangu ndichiti vakadzi ava ngavasadaro. Asi pakazofa murume chiona kuti life yako ndiremera. Ndakaona kuti zvinobhadhara mama. Zvinobhadhara mama. Zvinobhadhara. Muri Zimbabwe hanzi zvinobhadhara mama. Saka da kunyatsonzwa experience. First day yo. Alright. Wamboshora ka? Pazvazooma. Waona kuti pana hapana kana getaway. Chindudza musi wekutanga. Musi wekutanga. Ndakaenda ndichitiza varume vacho. Ndaitotiza zveshuwa. Kusvika ndazoputa mbanje kuti ndirambe ndakamira pavi. Zvando zvakandipa ushingi. Pandaramba ndakamira pavi ipapo. Ende zveshuwa ndakatora mari musi woyo. Wakatora mari? Ndakatora mari. Wakatora mari. Iwo munhu atora first day. First day nekuti inini ndakatoona kuti ndikasaputa mbanje zveshuwa. Zvibude. Saka murume wako wekutanga musi wakazomona kumangwai bhozi wati ndakatanga ndichitiza musi wacho. Ndakazomona kumapasi 12. Mapasi 12. Pasi 12 around 1. Idzi mbanje wangu wazodzipiwa nani? Ndakadzipiwa neupa next. Atona ndiri kutiza tiza. Ndasina kujaira. Ngwasajaira. Apa dress code manje zvakamira sei? Ndaibopfekawo mabvu. Ndobva ndaudzwa zvikanzi aiwazve. Varume parodhi vanoda timini. Mabhambu shoti. Ndobva ndati okay.
ndaenda kumbare ubva ndanotenga mabump shots twangu vanotenga mabump shots minute wangu aiwa ndopa ndakazoona kuti zvinonakidza. Alright, uchitanga kusangana naye uyu murume wemusiti apa tautaura experience yefirst day zvazvakamira sei? Ozi unogona kuti akamunyamovha wasangana zvako newanga usina kujaira kwese waibva marriage kai pane marriage wanga waijaira wasangana zvazvakamira sei? Wandakasangana naye pokutanga ende sho ndanyara asi ndanyara akandiudza kuti ibasa rako zveshuwa ndakuona kuti ibasa rako ndobva ndangojairana naye panguva iyoyo pamatowirirana apa yange iri short time kana yanga iri short time yakaita mari ngwa iyo short time ipapo yanga iri 50 cents 50 cents yes yey ndakatanga yanga iri 50 cents 50 cents saka wakara short time akwazorana nawarume wangani musu? Ndakarara musu kutanga ndakarara ne7 vakomana tindo $50 apa dzanza kushanda imbanje kapa imbanje dzadza kushanda apa. Alright, usina kuneta? Ndisina kuneta enda ndisingatonete ndatoda umwe futi kana 20 ipapo musoro wainoda 20 pamusoro pe7 wadzokera kumba? Pandadzokera kumba pandakazowana hangu night. Wazona night night vaichaja mari? Night yaiva $5 ya $5 panguva iyo saka wakaona one night zokutanga aiwa tiri kufamba zvedu nechirongwa chedu wamombasa manje wamasinia apapo wakatanga kuchitira kupi chihure muepweth imomo muno muepweth noma waigara kwazvinezvi wasinia? Ndasinia I believe dza 15 years. Yes, uchirwa basa wasangana nedzakasiyana dzakasiyana yakabhenda yakakura yakadai hombe dzakasiyana ndiudzewo nekusangana kwawaita nedzakasiyana siyana paunoti zuva randakabhenefita kuti ndakati kuwana mari nekunakirwa riripo here zuva iroro? Zuva iroro riripo. Ndiudze nezvezuva ndakariwana zuva iroro ndakawana umwe baba wakaenda mota yavo zveshuwa apa ndakangofila kuti mota iyi baba wandovada ende sho wakandisira mari wangoda zvebasa ndikatoita short time yangu ka vakazoti night tiri mota handikumba zvikanzi kwete ndakati tepai mota ndikavatana baba wakandipa mari ivavo ndopa ndakaziva kuti chihure chionakidza ipapo wakapiwa mari? Ndakapiwa 25 years. 25 years? Yes, apa taimboti 5 years ka short night but ndakazopiwa 25 years kubva kumapasi 2 3 4 vachibuda vachienda apa ndoda ndakubvunza kuti ndozuva raunoti iwewe zvanzi zvebasa hazvo asi ndakanakirwa chii chavaita baba ivavo ka aiva vairomenza vaibata wakabatwa chaipo ndakabata panonaka nababeo apa ungari wechikuru but vakandibata panonaka wangori chikuru wangori chikuru sandoda kunzisa manje kuti iwewe wati baba wangori chikuru pabasa rako handiapa mazera unoti aya mazera unonyatsonzwa kuti right mazera echidika ama 2000 ende ndikutorevesa vanoera ndo vedu izvezvi ama 2000 tichitarisa age chaiyo kubva kuma 20 years zvichikwira anosvika chiti chimanje mutuke atosvika chitokuudza kuti mama ndokudai anoti mama ndokudai skaiwonongozinganzikerotsitsi bosi ndoda mari anenge ane mari yake cherapuwa mari yekuchikoro ndotoida bosi ndikutsvaka ndikutsvaka mari wangu mwana ada kudya wako mwana ada kudya utomutora? Yes, usinganzwitsitsi handeikumba nditomuti dedi panguva iyo anonga ari dedi saka iyi kampani yako daumbonzwa kuti kampani inoshanda sei ndeye kuti unotanga wabhadhara kana uzobhadhara tapedza pick and pay out pay and pick no iwe usichipinda mumba first thing tamupa mari yangu alright ndisati nabvisa bhurugwa rangu ndipochi mari yangu ndopuwa mari yangu aiwa tiita zvatoitazvo waita zvauneta aiwazve kana achida kutambirwa anowedzera mari kana ada kuromedza anowedzera mari kana ada kukisa kungoita zvaanongoda kuita panyama yangu pane zvokuti tikapinda mumba ndinongobvisa bhurugwa rangu 1 gumbo oita zvaanoita handizi zvobva zvadi zvaperera iko kwozoita mumwe anokuudza kuti bvisa hembe dzese ndikabvisa hembe dzese imwe mari
Saka unongochiwedzera matombo pa short time $5 andi wakwedzera mari. Short time yedu iyi madola. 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 Right. Ndikamuti dola andika short time. Iwe ndikabvisa dzangu unokona body yangu. Ya 5. Ya $5. Yeah. Kwada kuromenza ndakuwedzera imwe chi? $10. Saka wa $10. Yeah. Plus dollar rere kana kuti. Aiwa. Dollar yatokafa yato $10. Yeah, ya 10. Kwa akazoti ndoda kubozi kuna vamwe vanobva ati ndoda kudyirwa. Vamwe vanoti ndoda kudya. Wokunonzi kudya. Kudya. Vanokudza ndoda kudya mama. Tengai mageza mwati munhu atori nene kuti geza. Anodya zvakadaro. Anongodya zvakadaro chiro wanyengwa ne16. Anongoti mama ndoda kudya. Ndomucheche mari yake. Alright. Kwa akati iwe chindidyawo. Ndomudya. Imari yanenchida. Ndomudya. Asakapfeka chi? Kana asina kondomu zveshuwa ndokuchachi yakareba. Chokutosvika na mu 100. Aiwa, andosvika hangu ku 100 patosvika kuma 50. 40. Zokuti saka iwe tindondudzi. Panozosvika nguva yekuti panogona kuuya bhosida. Bhosida ndi. Ya bhosida mabhosida anouya kwenye. Vara tindiri kuda Tindo Precious naTanazwa ndiri kuda imesi. Unoda here tirisamu? Yes, ndoda. Aurambe. Totopinda tiri 3. Pozi bhosida zvarinoita. Ndakatozviita futi. Unibvunza zvarakatoita. Ndiri kuti ndiri kubvunza njere. Unibvunza zvarakaita. Orai. Ndakapinda tiri 2. Mwe uku. Baba vanomborova uku. Voya vorova kupi? Pavapedzera ndekoko. Asi mari dzedu dzakaita sei? Dzakafanana. Saka iye akakasika kubudisa hurume ari kwa. Hazvina basa asati andibata ungangondipa mari yangu. Asina ndibata inini. Ungangondipa mari yangu. Saka imari manje patrisamu. Ipapa patrisamu apa. Iwe alright takuchaja iwewe. Kana tachiti short time dollar. Takuchaja kana kuti 10. Anditi 10. Anditi. Iwe kana wazochema zvako. Hai papo ndopotozoti tipo 950. Tokubvisira ka 50 cents. Kune discount here. Kune discount. Because in January, February zvakaomera munhu kwa kune ma discount ero. Saka nyangwe munhu akaine 50 kana kutoreta tetoreta. Tetoreta. Mure Zimbabwe. Tindo I give up. Unoreta sei? Iwewe kana dola iwewe. Kana ranga riri 40 ndipo 60 shemwana. Ndipo 60. Nendotosa kuti kana usikada kuita sei. Saka ku business kwenyu vanotanze mazigi atenge kwenyu anotenga. Anotenga. Kambani anotenga. Kambani yedu inotenga mazigi. Tendai zvokutaura. Ndikada kungozi yangu wamunzi ako kuti wanga wakambororwa. Ndikada kuziva kuti iwewe nonzi chi watonga wakarorwa. Ndikada kuziva kuti zvinokumereja kwako wakaita vane. Ndo ndikuchengeta. Ndo wari kuchengeta. Saka vanawo pa unongochita zvinhu vanongochita kupi. Kwete. First born yangu inini. Antoenda kubasa. Mwana mukomana muhombe. Alright. Ndotomuwanda kuti asazive basa ramai handiti. Asi musikana wechi2 akaroorwa ari kumushe kwani kwemurume wake. Uyu mudiki uyu ndotomuti mama chimboenda yakamubonotandara muchiona TV kwamainenge. Alright. Iye antoziva kuti mama vanobudisa mbamwa pane zviri kuitika. Posi tichishanda nechi time. Alright, saka kwa manheru pepe paunonga wana night. Anenge akarara ikoko. Kwa main ndotobhadhara ikoko. Utobhadhara. Audi kuti mwana wako azozviziva. Andidi. Aiwa ipapo ndapado hauzodi kuti mwana aoneka because aiwa zviti. Saka mukomana hake anoziva kuti mhomzi anodzingirisa. Haatozivi. Saka zvimanija sei 15 years asingazivi. Haatozive. Nekuti inini ukaita respect kumwana zviri nani. Nekuti mwana akaziva kuti mama uri kudai. Kana mari yake handipi. Alright. Ndozvandinoavoida. Zvaunoavoida. Alright. Kudzidza. Ndoziva kuti isusu neniwo futi ndiri munhukadzi. Newo uri munhukadzi. Ndizvoka. Pane nguva yatinoenda kumwedzi. Iwo manje wamuka Maxen. Uvaona wai watsvukisa. Apa mari uri kuida. Ndiri kuida. Unoita sei? Zvandoita manje. Ndotora chidhende changu. Ndochimona. Ndopfekera. Baba anongopinda chinovhara murume wechibereko. Baba aribude. Wakomana matactic. Yes. Haungazivi mari chena notuka na mwedzi. Ndoda mari. Ukuda mari. Every day ndoda chi.
Kama tochisa mukati baba vanongopinda vodi opedza hapana chavanomboona baba. Saka ko kana musiwo iri heavy flow toza kuti kakune musiwo kuti day number 2 heavy flow. Yes, number 2 iro kairo andipinda. Toza tunogona kurova vanorova. Alright. Izvi vanokurova kana undidzosere ndopai patotaura kuti vanoti dzosere chi mari yangu. Alright. Ndibva watonisa pani question yangu ndiri kuona pasiziso iro randakatarisa iro. Ani chivanga. Yes. Ende chivanga chida kundotoza kuti chakabva ndebati mbondiudza kuti chichakaitika nechivanga icho. Chivanga ichi zvakaitika. Chikomba. Zvazvokuti muri mwadoro tatiri mubhawa. Chikomba ichi munozva zvinoita shanje. Chakaita shanje. Ndichiwainira chi mumwe munhu. Alright. Ndabva chanondine empty. Ndabva chanobata kana mabraids. Vachadzura mabraids ese. Akomana. Kwayo asi yevu zvechiwana kamboloncho zvechiwa. Wakamboloncho. Aiwa. Fight unotodonza. Ede zvechiwa idhodai. Ipapa yona ndikunyeperai. Tomisidzana. Unosvika mungwana makuseri kucheri kuti mpu. Teti tese. Tichirwa. Bosi ndiri kuda mari. Iwo rundi disturb. Yo saka chikomba unongo chachidiwa. Chikomba ichi chikandirova ndakambogara nacho. Alright. Yeah. Saka chine shanje dzekuti iwewe wakandirama nokuti kuda pena bhawa. Wakambogara nacho satotanga basi yakana kuti. Aiwa ndatotanga. Chakatonditora mbawa. Saka chicho chinozoita kuti varume venyu avaite jealous vanenge vakuona muri po. Saka ndira kunzisa kuti ipapo iwo manje unozozvikwanisa here kuti chikomba chete wajaira pazuva dzakasiyana kobvutete chi. Chikomba ichi kaichi. Chajaira. Ndatochidza kuti comrade. Bado tinoda kana kuti 10 rounds kana kuti 4 rounds kana 7 rounds. Panhasi. Chajaira. Chikomba. 4 rounds. Kana 7. Unopinda? Ndopinda. Ndotadzana indajaira. Ndajaira kana 20. Saka tozomutadza kumuchaja kuti unoda 4 kana 7. Aiwa pamwe ava vanhu vakasiyana ka. Kuzoti munhu 7 rounds. Yes. Tindo. Yes. Yo. Hawa kauma sawiri. Hawa kauma. Aiwa kukurukura zvedu. Iwewe manje wasangana neimwe. Inenge yarova Congo dust. Yes. Baba. Inokwesha. Unoita sei? Kune murume zveshuwa singarari. Padiki. Kana kuti asati atomboto round rokutanga. Ona that hour. Round. Question round 1 yokutanga. Hour muchiita sei? Muchikweshana. Utozoti baba wewe vakaita sei? Vakarova. Iwo unozokwinya were. Ini manje ndakwinya bosi ndajaira. Wajaira. Ndajaira. Apo uchikuramba nje. Panorova hour yaka. Nukavhira vaive vanga vane vamwe wake vaive. Vane kupinda nawo ma 2 minutes. 3 minutes. Oh, because unozowana 1 hour apo wambobva mu 2 minutes. Yes. Unoita here zvekuti andakambozwa tanzi kune vamwe vantu vanoita kuridza song kuti ntombo ndangachidza song yakilati inoperera. Ndozvandotoita nene ma-earphones. Ichipera baba mwana burukai. Saka short time inenge yakamakwa nesong. Yes. Ichipera. Aiwa tinosvika mangwanani wetindo. Kuda kwenguva. Aiwa. Saka iwo tinosvika edo pakunopendera chirongwa chedu. Munhu akakubvisa umanda. Akauya nesi. Unombadasa? Ndombadasa. Ndokuti takasiyana. Takasiyana. Zvazvebasa izvi. Akauya baba mwana muda kunorara night ndocheja mari yangu. Rada ndona 2 minutes ndocheja mari yangu. Ramari. Takasiyana here. Unoda mari? Ndira mari. Wakambosangana nehama here dzako wakamboroorwa kuti basa. Ndondisiya ndiripo. Ndichivamhoresa kuti hello. Hapana kamboda kuuya here kuti araidzi. Varipo vakauya zvavo but inini zvandakaita manje. Akauya munhu 1. Ndezvo ndakamboraidzisa bosi ndibaba munini. Ndibaba munini? Yes. Ukamuraidzisa ni ati murume. Wakati wana. Ndikati baba mwana ndimi baba mwana chaivo uyai. Mari yenyu. Bhadharai. Ndipei mari. Vakatozotosiya vatenga negrocery. Negrocery? Yeah. Neschool fees yemwana. Wakati wakafa wana chakaona.
Ndavamuke. Ndakaraisa vaunini. Wakati bamnini. Mutogwaya. Iya yenyu. Mutogwaya. Imwai baba mwana. Imwai. Imwai. Akanakirwa akatenga zvese. Aiwa. Usiyakatenga. Aya. Mure Zimbabwe. Ndikukurukura natindo pano nofunga mangozvinzwa ndambokuti kuti chirongwa chinonakidza chirongwa chinosekesa. Ndakubvunza mubvunzo wekupedzi. Tasvika kweumaperiferi. Toti zvese zvapera izvi. Because 15 years muchimhanya pane pamuchasvika here pamunozonzwa kuti pamba ndaneta. Pakauya anotada kuroora. Kuroro zvangu iko zvinezvi hazvichabude. Hazvichabuda. Ndagogowe vanhu. Alright. Kwanazo ndikazoda ndemuzukuru. Kuda kuti ndizoti ndakuda kutanga kutambira chikapa vamwe babaka hazvichabude. Aiwa hazvichabude. Regai ndingoramba chirana basa rangu. Kana ini ndachembera chienda kumusha. Alright. Kumusha kwacho uri kuvaka here manje? Ndakavaka. Kuvaka here nemari? Because manje company yako nenge yakuenda kuma. Yakuenda Ndakavaka. Wakavaka ka? Aiwa at least. Ndakavaka. Kuna vakadzi vanhu kavanonyima bondi. Unoti chinawo? Vanonyima varume wabondi. Ndotora varume vachivauka. Hativari kunyima varume wabondi. Ndotora. Unotora umisi? Pane varume ngona zvinoitika muchure. Pane varume vanotoya chimhanya. Kuti nei baba imi inga nemi ndokuziva inei muri kumhanyei. Mukadzi wanga ari kumwedzi. Ndipei mari saka ndorambirei mukadzi ari kumwedzi. Nyambisirwa kwenyu kamhenya kumwedzi. Ndiri kumwedzi zvashiva nei ndiri kwasi ndakapakira ndikusazvo ndakaita. Apa uri kuti ndiri kumwedzi? Apa tindo akapakira. Ari pati ndakapakira ari kumwedzi. Aiwa muri Zimbabwe. Nasimbabvu dzangu. Tindo. Thank you so much nekusangana nesu muchirongwa ichi. Ngakubasa kwenyu kune basa. Basa kune basa. Kubasa kwa mama kune basa. Aiwa ndiye Tindo watanga tichikurukura naye. Tiri kuno kuEpworth muchirongwa chedu. Bishu reality tanzwa zvakawanda zvakasiyana siyana muchirongwa chinonakidza sekuti kwakandaita tati chirongwa hachizi chirongwa chekuti tingaone nevana kana nevanyarikani kungoisa ma-earphones sezvatana naTindo ndongoisa ma-earphones panongoperera song yakila ticheti baba burukai adzinonzi hashtag baba burukai nguva chi adzakwana mure Zimbabwe. Don't forget to like, follow and subscribe until we meet next time. And in when you soko sina chisare shakanaka. Bye bye. Ando madinakidza. Ando watora.